Mota, Rinenge Rapta, Bishop Vedu, Bavano Famba, Vano Famba Sabo, Vane Kamota, Kamota, Kadiki Diki, Tungwarara, Vapeo Mota, Mota, Rinenge Rapta, Bishop Vedu, Bavano Famba, Vano Famba Sabo, Vane Kamota, Kamota, Kadiki Diki, Tungwarara, Vapeo Mota, Mota, Rinenge Rapta, Pazvikoro chetu tiri kutambura. Shefu, tivakire ivo chikoro chakanaka. Pazvikoro chetu tiri kutambura. Shefu, tivakire ivo chikoro chakanaka. Bishop vedu pavanofamba. Vanofamba zvavo vane kamota, kadiki diki. Zimota, vatungwarara, vapeiwo mota. Right, ndo patasvika apa muZimbabwe, ndo patasvika as of right now, ndo ma current situation, ndo current status yeZimbabwe. So chii chiri kuitika pamusongo iyo matatso kutinzwirai imwe vari kuimba kuti vatungwarara tengeraiwo bishop vedu zimota pavari kufamba nekamota kadiki diki. Handiti havasi kufara, hanzi vaenda kumberi vakati tivakirei chikoro. Izvo zvinotomeka sense izvo, but pazimota rinenge rapta. muZimbabwe, is this the culture? Ndo culture iri yatakurarama muZimbabwe iyi yekuimba taona mapoliticians tichididi tichiimba kuti detapiwa mota detaita sei. Is it the culture that we are actually cultivating? Is it a beautiful one or is it not beautiful? All right, so that is a story reported by Crime Watch. So gaitimbotanga tamboverenga ska statement kava issue alongside that video. Hanzi, watch, members of the Mugodi Apostolic Church in Wedza were recorded singing a song asking presidential advisor Paul Tungwarara to gift their bishop, Washington Mugodi, a big car such as a Ford Raptor, saying a small car does not suit him. They also appealed to Tungwarara to help improve the buildings at their school. The group was singing while holding placards in support of Constitutional Amendment Bill number 3. Right, so muZimbabwe tazona iyo iri kuita senge ichechika, but then yoti jiki yoita senge futi irali. Makatarisa imuri kuona kuti patospendwa mari kugadzira maplacards osawa kanzi yes to bill number 3, yes to 2030, ye chichi mabills zvimaplacards zviri beautiful zvirikutaridza kuti patoiswa mari kari bobo. Ene muri kutoona kuti vakomana ava they are campaigning, they are pushing amendment bill number 3 and they are burning, I think, a lot of money. It's a lot of money being burnt. So is this politics in Zimbabwe? Pakauyiswa amendment bill number 3. The idea was that tuda kubvisa nyika yedu from kugara iri mu campaign mode, but we don't understand the campaign mode yamukutaura nayo ndezvi because izvi zvimuna 2026 tingadai tisina any campaign mode, but we are back in the campaign mode because pane vari kukampenera amendment bill number 3, pane vari kuramba amendment bill number 3, yet we are deep inside the campaigning mode. muZimbabwe, what do you want to say? What do you think about Church Mugodi? What do you think about this apostolic church? Vachiri kuita zvechurch here. Is this how politics supposed to play in a country yakafanana neZimbabwe? Toda kusiya zvose zvozvo kwamuri muZimbabwe, motiudza comment section with what do you think about all this. Isita kupai update. Thank you for watching.